mdara watuchi watichi muzoro wanga ari beta inda akagona zvaakaita zvakaita muzoro wakaita ndiye akatanga unit yekuti varungu nevanhu vatema timbomirai mairotengesa kutengesa akwendesi munhu papo kona nhasi amairoti nanhasi hamuna vatengesero mabuda G40 for business, but for business haisi for sale kana for sale, not for business. isi tongode cutting short toda kuti vanhu vagute but ndoda mbokutaura atiti long time span yehongazi ndikunogeresa ndira ndikutaurira aini yangu inobvuridzwa nemoto fange zondo mira shamwari yangu mira izwaise kurarodi mira right and ukahepera kufara nemi nhasi because leo tipinde muvidhio nemi amaroti kuti ndo unity day ndo zvatira hatizi kutuka munhu kai no putara chokwadi vanhu vanga vari kutension munonzwa here vese vanhu vezvematongerwo enyikavakasungwa munonzwa here nyatsochuta because ndikutochibatidza chamba chotoziva kuti tiri mugeto vanhu vasungwa ava munonzwa here no freedom of everything chinyarara vanhu vasungwa vezvematongerwo enyika handizvo here right kwakuinenzi PS commissioner smith auda kudeclare UDI ndikunyamba here right vanhu vanga vari kujeri vakatuma masocial jof endotitsvagira munhu asina kungopinda zvematongerwo enyika afome ANC haisi party kakanzurako right ndiye angatori imidmira mufana wauya wasvika pana muzoro asati asati andivhomira pakaita 5 days muzoro achiti mwari asati adipindura akati mwari andipindura abva afoma ANC yes kamarado don't disturb us then yadaro murunzwa yadaro ipapo kwakafiwa manzwere murunzwa masvika PS commissioner andiri magare atakaita panapa taitosvika chibva tangu ayuwa pay attention taitobayiwa titori panapa tese chibva tangofa PS commissioner smith achida kudeclare UDI muzori wabvuma nditi uyo UNC agadwa muzoriwa akuita kunga zvinonakidza abva atengesa abva ati United ANC dzakutsako huru yacho vanhu vedzakutsako waitrenwa only 3 weeks munonzwa here atopohwa pfuti munonzwa zvendiri kutaura akufamba achita kwakafiwa mozambique pfumo apamira chimo yese akapedza akasvika kuzambia kufc company radio zambia ichidaidzira kuti mune mazimbabwe here ende monaofa muchinonga tunyama tuvanhu muchiisa mumaplastic to remember that ngatiende kumugagawo ngataura nechokwadi community panapa ina ndini munhu anodai ndii ndimuzorewawo chaakanatsa chachakatengesa chikerema akatengesa chikerema anga ari vice president wezapo abva aenda kuzambia svika chienda kuzambia iwewe uchigashira wakomana abva afoma flores ndokunyepainini vanhu vakatengesa kaishambainini kutengesa handisi kuramba mairoti ndati ndeakaita kuti vanhu vasangane vataudzanana vozvanga singade kutaudzana nao akakanganisa paakakanganisira vekuti akufamba mudega achitaura kuti dzokai kumusha unodzoka kumusha ndiwo kandiendesa gonderewo atiwirirane muzimbabwe aiwa hatisi kuramba ipapo asi munozviziva here inzwai baba akatonhodza hapana akatengesa vanhu vakafa man people died muno zvakazangura akauraya vanhu munomu manzwa here anakirwa nechigaro muzoriwa weside muzoriwaakaita hand over back to the people wakamutuma dai ari mupenyu wait asi akaita grid abva agadwa akabva unonga zvinhu zvakadini asikazivi kuti wakatumwa nevamwe vanhu kuti enda unofoma KNC wana wezimbabwe wati no towards
PS commissioner Smith achida kudeclare UDI and people die. Yakafanana nekufoka kwaita vanhu kuBeria corridor wachinzi ndemochengeta pipeline muchinorwa namatsanga. Do you know it? I know that. uya na wenda wondo mdana Ndoda kuti amuke akazvokunzwa akapusa seretu Inyamezepedra. Zimbabwe ex-political prisoner. Unoziva nini ka? I am also nediteni ndakabva pa 3 years muhawa. Ndikutaura mino. You're a political prisoner mdana Nokafa mune paMozambique. Anditi munozenzi amino munopaza paidzi pa Caprifi yainzi Central African Petrol Oil Refinery ndo pa prefer wa oil ichizodistributwa kama nekadresa vanoti pa Caprifi apo munoziva zvikachenda mochengeta pipeline iwo ari kuenda kunorwa namatsanga. Ndati teso ndere gore ripi? Alright, chimira Iri yaroba ndere gore ripi? 1 year. mira ndira kutaurira Ndida kufambisa mapepa angu. wana kufa here enda muroom 10 Ndati rangu ndoda kurakidza nezvepe. ndachenda nemutsoti yako yekuroom 20 Iyo magaura. Ndati ndachenda nazo kama icho chenandi kurita chitupa changu chimichi 2003 igore ripi? inde kadhi ra 2003 Right, ipapo ndaida kugadzisa zepedri maiona Zimbabwe expert political prisoner and inini manje chau chakanzi Rhodesia ndonochitora zvinezvi Rhodesia handina chitupa ichi chitupa indonzi Rhodesia ichi chitupa changu ndiri muchiona ndichiri shekom ukona age yangu unoziva handito chakanzi Rhodesia yes Zimbabwe ndicho ichi ndichiri shekom vadaro international food vanhu vapinda shamwa chakandizozipiricha handichinja handitaritiwe chitupa uku kuna Samora mirai kana uku kuna Samora Samora abva pademarcation yeheadlands mirai chimbomira kana mufanosamadhudautinyasotepa nyedu utaura panapa saka chimbonyerera kana babaro tinyerera pane demarcation yeMozambique nekunoku iheadlands mira kani iwe ndoda kuti pindo muchimonyerewo nhati inuitizena then abva zvati iwewe kuti ndikupe nzvimbo iyi inonzi Manicaland handizvo here isiri yeMozambique iwe vanhu vako ngoende kunorwa namatsanga murunzwa here idemarcation paheadlands from headlands ibvira dimanika isei iMozambique vana vakaenda vachenza mochengeta pipeline yeCaprifi Central African Petrol Oil Refinery yaisvikira paCaprifi mamutare paFeruka yakandiendesa kujeri inini saka ipapapo ndo paiprifaiwa oil handiti yozodistributwa ende vanhu vakachienda kunouraiwa kwakafiwa taingoti munhu ari pamotikapo kwatora marasha chete kwati papakagara vabadhumi apo vabadhumi vanga vari apo noti kuti tichamuona sababadhumi kuti ndo paanga akadini akagara motora madota acho vanhu vakapera nenyaya yekuda badzi kuti uko kunzi ngaba atore nzvimbo yekuti yaisiri chi Mozambique but from headlands inonzi paEagles Nest vhira dhimanika iMozambique yese up to kumpanyeya unokuziva kumpanyeya mufaninopaziya right up to there I think I'm talking to what experience I know the place ndiri munhu anonyepa madza ndokutaurirai koini ndakasvika kumba kwenyu sei ndisingazive pampanyeya tichibva pano paheadlands madza inini handiri tsotsi ndakatotize mahwana angu kuno kuchienda kwese uri baba ndozviziva saka ndakarifoma zvadaro wakarifoma zvadaro okay go ahead zvadaro vanhu vakapera kupera kuti vachiuraiwa nevanhavo vari kutiuraya futi at the present moment vachida kuti vangotore nzvimbo chete handizvere nzvimbo ndoyaidiwa iyoyi Manicaland iyo kubva paEagles Nest apa iMozambique yese
but unfortunately yakazoganirwa kubatsira Samura Machel vanhu vakapera waiti ukaona here kuti chiya ine blanket reredi woziva kuti kwadini kana tiri maMutare road inoenda kuForbes border pane hospital yemasoja inonzi Emairoom apa ndo panoimba vanhu vaya anoti yeye vanoimba vaya iri apa railway station apa custom house apa pane bhawa rinonzi Chidzera handiti tiri maMutare makazara vanhu vakaradzikwa panze vanhu vakasingachakwane muchipatara masoja akapera munzwa here my husband was there anga aripo mukomana uyu vadaidzwa neumwe shamwari yake anonzi Madzadza tikati akatogofamba kuendapo tikati kwete handisira tikati wakaiswa naimisiwo tikanzi aiwa kani zvokudai akaenda unoziva ukadaidzwa kudzimwe nzvimbo tezvara unofa ndiwe abva aramba yemukomana achingoenda chava chaputika zimbobva radona akazofa manje Madzadza asi akazofa adzoka hake kuda ngatisataurira nezvinhu zvekunyeba ba and which kana zviri perfect is perfect thing chokwadi why should you go behind the curtains tichida kungohwandirana kuti hwande mhuri and people are suffering and ndinokumbira pavhidhiyo yako taura kuti vana yamuna second vari kutamba nje nekuti hawana kwekusenza ngaibude vana vari kutamba nje handiti vana vari kuswera murodhi handiti vana vari kutenderera vanoenda kupiko they are going to work zvakonzerwa neizvozvo right tapinda maMutare ndopamine inonzi Rhodesia safety glass Rhodesia border paper mills Karina carpets Rhodesia and Jude kwaMutare ndokwakuine upfumi hwese magirazi ndokwaiyabva handiti mapepa aya aiya kunokati maplani ichisenza nehunyana handiti whatever ariko maakuitirwa madhodhi maakutobikwa sadza kudai but what aenda iyoyo idu I thought he was going to address the people with Tishagato. He didn't say anything. And he said, all right, we're not trying to say that. This was Masara Tanganda. Yes, Kwapine BMC, British Motor Corporation. She happened to quit. My God, but BMC, British Motor Corporation. He happened to quit. Masara Tanganda. Kozoya Rhodesia nyasala ndiye mapranga yange yakuiti chiere isclose ndoneka yakabata sakubva yese yabva yaparara yakadaro koya Libix yaigadzira jamu painzo pasandro yabva yapera tabva tauya kumadzungu yabva yapera. Let's go with this story kana Libix yanga iri company home invetika vese vakadzi vanga vasina varume vakachengeteka palibix kutaura chokwadi ava kutaura kwati kuti inharaunda kwaMutare asi right now amai vari kugara uno kuMbare because kwaMutare kwacho kwakafa because vaitomboita maproject avaita akawandisa hatinganemene but vakuno kuHarare apa zvinezvi Harare yatsva it's negative yatsva right inini panapa ndakungotsvaga musombodi yapa ndao musaone kuti vana vari kutambira mumakona inhava iyi ndekwangu nemabasa ndodati weubudise kuti vana vemuna second vari kutamba nje because havana kwekusenza kwekuenda. They are not working these people because munhu angomuka kana wamuka vari kuenda pawedzera zvekungotamba ungoti ndoona kwekuswera ndokunotangira mabasa iko uyo dread woti daita mutsa watagarawo pamba pake pamwe anitengerawo kokokugara nevane madigiri zvichizosvika kupi vanhu vakabuda nema16 apa madigiri payunivhesiti pacho ipapo pakunzi wewe tsvaga imba yako yekuroja vari kuroja kumandirafana long time deki payunivhesiti waihora uchigara ipapo uchipuhwa zvese zvaunoda uri ipapo zvinezvi mwana wangu musikana inina kunzi roja haahurere anohura kule wakapfuura pane motika yawaine chikafu wangatadza kutora chukari kule vanga ine mudhudhudhu motikari vari business mazano vari kutopfuura kutoiginowa mwawo avo murume wangu here kuno murume wangu wangu baba Sipiwe babatu wavo nhasi unoi mwana wangu ndinomudini mwana wangu avo vasipiwe vari kuenda
kuroja. Vakasipiwe. Mukudadzwa negenga renyu mukuignore. Mwana anoroja. Pasi nemi. Ari pauniversity. Vakasipiwe pasi nemi. Nimi mukauya nimi nemota yenyu hombe. Amumuhakere mwana uyu. Asi wapinda mungamera chete. Wapinda chete. Because he overseas yatikuendesa because ai wakaita chokwadi ichocho. Mwana iwawawo. Waihoreswa mari wana. Waihoreswa mari apa uchigara pakambasi handizve. Yes. Zvinezvi makudzitsvagira mwana kuemba kuroja. Makuti pasine chihure. Chokuita pasi chekwe mwana ari kugara ega. $150. Kana masvika nini kana masvisa zvenyu muine mari vamwe mari yemarenzi iyoyo ogara vana vekukampasi iyo vari kugara kuuniversity $150 US vari kudhimanda malandlords ikoko kudzimba ikoko sa anoiona kupi iyo tikushandisa mabhondi bhondi haitengi iri kusvika pamesina ndo painogumira ipapo haitengi kuSouth Africa randi iri kutenga kuSouth Africa and imimi muri kuya mashefu nemotika mopa vanhu mari apo kuti tengesai mari muchibuda nemari dzakadai muchiti vanotengesai mari vachitengesa mari handizvere iri kubva kupi munyika mungagarike 15 billioni yakaenda kupi dai 15 billioni yakapuwa each one milioni yaisara tiri mamiliyoni mangani munomisa hatisi kuvenga government iri no hatiko ikoko asi zviri kuitika ngazvigadziriswe president ari right anoda kugadzirisa ofisi but ofisi yacho vanhu vacho havagadziriki ini ndiri kutaura unisauanya is not right inini I'm talking on behalf of myself tichimirira madigital elders emumbare ese same like me ndachembera ndingosluka ndekuiti ndine 62 years ine 66 rumfana right ndakagara namadha uri mfana ndimukundidzidzisa ka ndo zvatiri kuvara kwandisaka handisi kuda kudzigerera ndodza saka tikuda kubuda pavhidhiyo apa kuti digital elders vari kucomplain because tikabuda takashevwa haite ndati vana vemuri kubhadharisa kuti ngavaroje kuyunivhesiti havahuri here $150 uyo asvika nemotika yake uyu aona musikana ari kutambura angatadza kumupa mari atohura kamwana uyu handizvere asi kudhara vanhu vepayunivhesiti vaibhadharwa kana vachisefunda achibhadharwa murudzwa rochipwa maallowance ini ndakudzokerera ini ndoda kuti iwewe utaure wana vemana second mumbare kuti vakuputambanje because they know where to work and I don't blame my son ndikamona achiputa manje apo ndomuti pamberi newe kana nditori nemari ndotokutengera welfare imosenza varungu utokanganwa nhamo varungu vainotambira welfare vainotambira mhuri dzavo welfare kwesisi pachivanhu ngatigadziridzere akomana mari welfare kana munhu ukati welfare ka $20 or $30 ka munhu anogona kutenga something because kuna tarisaimaoni kuwanda kwaita street ningirini chakuti street ningirikini kwane taimboti mastreet kids hakusina mastreet kids kwane mastreet fathers street mothers mira zuro vanhu vakatemwa mapurisa akatemwa nemavhendors akaita mira ndasvika pamusika kuswera kwezuro wakarasirwa masadza handiti zuro ndichienda pamusika mapurisa akatsutswa paharare apa pastation pa vachitemwa nemavhendors amwizere mawani yakaitika zuro pane imwe yemakombi futi yemahwindi futi vakaita napakakandwa tegasi yanzi kopakabhakana yakakandwa tegasi ngatitaura apa pamusika apedu apa vanhu vakatemwa mapurisa akatemwa kusvika paharare police station apo vachidzingirwa hakuzi kuti ningirikini kuita se inzara inotuma kuti munhu aite izvozvo inzara because munhu chofunga kuti mangwana ndotangira papi munoziyaka
kudhara zvaingoendeka mazuva anoka nemari yepamusika handizvo ndiri kuendesa mwana kuchikoro nemari yepamusika kana kune anogona kuuya kuzonunura iningiriri nyika medu munomuka aiwa digital elders inobva kupi tichivatitinde mustriti kunodemonstrata unoziva munhu kana ndofunga tokeni yacho ndiyo yacheto ndabika nyama yehuku because kufamba achakwanisa kufamba ndabika kufamba achakwanisa kufamba pakuti kuti zvakaraswa tarisai muone iyi madha ichina nhasi iri kuenda kuchikoro nekukura kwavaita vari kuenda kuchikoro nenhamo because vada kuwedzera madhigiri kuti pamwe dzimwe zingangoitika nepamwe tiisu madigital elders acho nekuti kana mukatarisa kuri kuti nyasotarisa munyazoona kuti mazuva enda havazi haizi ningirini masaladi kana hatisi masaladi ya tiri madigital elders one zvamunoita uda kwenda ingocha pane panandasiya picha flo yakwamuti nomosumuka shoboti nomosumuka Alright, I'm with Unity Day today. Unity Day. It's okay. Vanhu vakapuwa mari pakapuwa mumafarms agribank yaipa munhu 12 million yekuti enda unorima nemari chako yese but kana wakohwa woritenda mari kubhengi waritenda mari kubhengi yozopuwawo units. You get my point? Sisonge tiriteeseri apo right vanhu vakaroora wakati 10-10 vakatenga imba 5-5 vakatenga zvese mari haina kuzodzokera yakada kusimudza futi Charles Charamba ka dai George Charamba anga asiri muofisi mapresident Charles Charamba akaenda kujeri. You get my point? Right, ndakupa 12 million panapa chende unoita fama yako ende zvese yaikontrolwa neborder gezi. Border gezi yaipinda majofield national service yoona kuti warima zvakadini zvinhu zvako zvinoenda kuCHMP zvakadini kana zvadaro wodzosa mari futi kuagribank indopuwawo units handizvere but unfortunately it couldn't do it in that way. Ndakaroora wakati 10 yawe yakati 12,000 watenga motika megweje futi dai motika watenga mamotika waita sei alright koinini ndichaitorawo kupi yekuti ndidino ndirimisewo waidzi maricho akapinda waibvunzwa kuti maricho ako mangani wopiwa neagribank handizvere and on top of that mafarms acho iwawawo anga ine vanhu vari behind those farms. Ini ndoya panapa ini sinoti ndikuda famu zvinonzi nachef right ndakupa mafomu panapa mafamu endiko panapa iwe you can do this and this and this handizvere ichibhadharwa zita rangu nanhasi inini wazukuru wangu ndinowapei bhodzi wazukuru wangu anofanirwa kuziva kuti mbuya wakastruggle for this country but chawakatisira ndeichi it's negative hapana imimi wacho muramba muchingoda mari chete ichingoida chete amugutska nemari yacho amuguti nemari vana venyu vari kuenda kuoverseas isu wana wedu vari pachirodza avo pachirodzowo pana mbuya waripo ane musoro sketi zvakanakawo wana ndichavaendera futi hedhi apapo one day ndakapambatutu apa uyo mukadzi ari apo ndichamupa ake masoko asazofa kandikanganwa mupenyu wake. She's very cruel and she's not civilized otherwise if I'm not mistaken. Topinza right ini ndoda kuti dzokerere futi nyaya yekuti vana muna second mbare vari kuputa mbanje nenyaya yenhamo havana basa uku kwaifambiwa kuchirira ko taiti kafamba muna bigsimet zvinezvi industry takabva kuchipatara namama one day fidza ari kuchipatara saka ini ndandakwenda iwo mai vachidzoka vanosangana pane kamukoto anditi mai vakachema so kazivisi ndiyo ndasingada ndimi vagare musosberg indobva kwamutari zvikazi ndiyo here indastiri yetinoziya iyi ndika ndo zvaakutoitika ipa
endi usambofa wakazoenga mwana wako kuti aswera padoro kana kuti aputama chitomuregera atodaro because ukaswera naye mumbaka munorowana because haana chainacho no brugwa no mini brief no whatever chanenge achiachi endi musati pamwana chido yamazai nokuti yamachanzi utati machanzi amaita alright inini chendira kupedzisira this is unity day upedzise kamera yako this is unity day inini ane former zebra urunzwa inini ndine marights ekutaura zvendoda if people are prepared dzokeraiko mini taura izvoni taura zveunity this is unity day inini ndisakukanya ndiri kutaura zvendataura zvese handoda kuya kwendonanga yekondo inozi I wanted to talk this vakatwana pazoro unoziva chakazondiba ndaipinda ndapana pakazorora mari yangu haisukwana dakunohoa mari yangu haisukwana dakunohoa Alright, saka matimimi vada kukuonai vanokuonai panhambani. Mati vanenge vachida kuona vanokuonai panhambani. asikana ndakwamutare second half iyo ine vana vari kutambura Kupi Mumbarere? asi kana madishaya ndiri kwamutare kuTexas 295 vegesasndokumba kwangu Mune phone here? komwana opare hai ndiyangu mwana opare hai Semunhu akarwa hondo munofanira kunge mune mabenefits ka. ana right yekunwa duri